nungo wawe kuti intro yangu na watoti kana ndine zvanda chimboita ndichitomborega ndisiyane nazvo tombosiyana nezvimwe zvose zvanda chida kuita izvi tombokunya mabhuruku nokuti pakuda kuchitsaviwa zvino. Tisataendera mberi ndanichidawo kutanga ndakutendaiwo zvikuru norutsigiro rwenyu pa video ya pfuura. Pane vakawanikwawo vaine kugununa ne top 10 list yandakandadi yandakange ndawerengedza, asi zvisine hazvo tichaona kuti zvinogadzirisika here. Kana zvichiwanikwa izvo zvichigadzirisika, tichagadzirisawo panguva inoteverapo. Saka ndisinganyanyi kudyirai nguva yenyu. After inoyi top 10 pane imwe futi ichadi ichatevera. Ndanga ndichikumbirawo kana pane vanodawo kusubmita Alick Macheso's top 10 lead guitar solos. Muvewo munokwanisa kana muchikwanisa kuisikana ari malink kana angori mavideo titles. Chiri ari pa YouTube, chiri asiri pa YouTube, ari pa Facebook kana kuti papi zvako, mukangoisawo malinks acho mumacomment section tichange tichimatarisawo. Tinotanga nekumashure tichidi tichienda kumberi. Panumber 10 panowanikwa pana Mundikumbuke. Show Baba Shero vanowanikwa vachiridza chose sa nokuti munoona kuonayo chaizvo chaizvo. Iyo ichivawo nziyo inodakadza. Panumber 9 panowanikwawo paine song inofarirwa chose, asi intro yacho inozokwanisa kunyatsoreflekta kufarirwa kunoitwa song iyi. I think inonyanya kufarirwa nokuda pane bass solo ripo ne malyrics ayo futi. Inova ine message yakadzama chaizvo inodi inofarwa nevateereri. Yeah, it's a very nice song. Pane someone akaitawo a very interesting cover. I think I'll put that link in the description. Mumbonoonawo kuti musikana uyu akanoitawo cover yacho zvakadii. Haisi cover yemagitare zvayo, aiwa waingoimba wake paakakwanisa kudi paakakwanisa kuimba. Toenderera mberi panumber 8 pana zvinoda kutendwa, inova iyo title track album rinonzi zvinoda kutendwa. Thank you.
ndambenge nichitaura nezvayo vachanzwisa kuti I ndofungidzira kuti pamwe ndo favorite album yangu inini and intro yakabatwa zvichinozoenderana nepanozonopika so yakunochinja giya bye bye apakabatwa even the second last song pa album kudzima moto nepeturu yeah I think intro iripo yakarohwa chaizvo zvese intro zvese neoutro ipapo pakarohwa tichibva ipapo I think takunanga pane intro ine mukurumbira chosesa zvokuti I think kuti ndinge nichiisa panumber 7 pane vazhinji vachagunununa ndofunga ivo kana iwo mukoma Jonas Kasamba vachagunununa kuti aiwa haungaisii panumber 7 hazviiti panumber 7 tinoisa aiwa ndakutochinjanisa ndakutoshozhonora zvinhu zvazvazviri panapa ndakutozvigadzira ndofunga chinonyanyonetsa kuti ndaita kuti aite 10 chete zvodai pamwaita 20 zvaiondwa zviita nyore zvaiita isa panumber 7 ndakubvisa yandambenge ndaisa ndakuisa Sara ndakuisa Sara first album ya mukoma Alick Macheso inonzi Magariro tichibva ipapo pakuinda one of my personal favorite songs I think ndo dzaimboita vachiti vakatisungura vomboti rumba mbijana vomboti ndombolo song inonzi Nguva sacho futi vakanyora vanonyora vagara vanonyora tose asi apa pakanyowa panumber 5 manje takuchiunza chi iyaya ndambenge ndichiti kudini asi ndowanika ndichiremerwa nokuisa futi panumber 5 asi charambi nichingoto zvinora zvino ndakungoisiyawo ipapo asi ndakatidzimwe nakidzewo futi saka muchangondiregererawo sekundiregerera wamukaita palast one panumber 5 takuisa madhue iyi yakabatwa nomazvo koma Jonas Kasamba nanasi vanotongoti nyange vasiri kuiridza vanotongoti once upon a time voenderera zvavo panumber 4 panowanikwa ipo pana shedi
masomo ose se Alick Macheso. I think no one shady. I know fan wa kwa ni kwa iri top 3 me valwa kwa wa understanding no ja you know fari wa chose. My number 3 to no one got his ayo ya kaita na kumana wechi zinu guy back. Mulegea na titiene na kusangala la chapi osa titisi denyana chiko ipapa chamuno roe rana ipapa amunaguneza na chikazi changa hapana chinja impaka. So guys, ya wo so awo asi pa intro wakarola. So ndagato sende wa link ndagato wa ndagato ndacho driver ndakato sendo wa link nisho driver ni mwesha mwari yangu ano imbao ano zitisho kato nisindra link kato yoto za ono di ungefara Baba Shero shakaibu song I writer song na free man ini ndacho zima ya ndani story za hipa hapo ndakato manya ku YouTube baya ndakato klika chi link chia in fact nisa ndacho clicker link ilo ndofunga ni akato tawara wati ii ndo ya toa song of the year yangu nisani dato mbo itene na nondeza wati Baba Shero would do the things haizo itajaifan kwa kuitu saka ya papa I think mongos mahangos wuna omega wati ndai Baba Shero wanga wasi popa song jaigo na utesongore kuto utesong ya isinga zona kizasi ndo waka itakura waka itaza hili kuti ive zvairi izvozvi zvadi Baba Shero vakasota pa number 2 topinda joy amake boy nikukonda kwambili goma iweyo usani pase mafuto pana amake boy apapaka batwa unyatso ameno kana intro ichinyatso kuitraiwo zvaino nditrawo inini kwete ye ruyo kucheta asi dzese kuti kana ichipinda so nobaya nyatso ku announce present kuti hapana apa pasvikwa so muri kutanga mubva madini mubva manyatso mirira kunzwa kuti ya zvakamira sei chii chiri kutevera chichachazopakurirwa mberi right pa number 1 number 1 muzva mega pa number 1 pana tirera tererai noti intro yekuti aipatumburinakana mau yanenge achitaurwapo unongova wega kuti intro iyi yakuda kutoti kana ndine zvandachimboita ndichitomborega ndisiyana nazvo tombosiyana nezvimwe zvose zvandachida kuita izvi tombokunya mabhuruku nokuti pakuda kuchitsaviwa zvino kwete zvimwe zvekudidi asi kuchinyatsotsava tsika chibhasikoro borodel jaijai saka ya ndo yatinayo pa number 1 saka ndati kana panga hapa ne vanoda kucontributa ku next list
Yeah, and that's our Alick Macheso's top 10 lead guitar solos. Mundi can draw in the comment section. Not in the room to grow with a like, comment, and subscribe. Tinio Tinokuza channel, Yeduchi, Pamachete, and not in the school, not to get off Gandipa last time. To know him about Tim Chadi, Chaita Osai, Sosu, Guaino, and that in the uncle.